inowanda inokura dzinowanda dzinoita sei ukubvunzwa negurupota ichokwadi ukuzviziva tavanga rumunda mako vatitira tivarime hungu kwete yenda mberi atenda kuti atenda izvozvo zvoitezvati kwatenderana ndisina makava ndisingatoziva muda mako ndabvunza mukomana zvakaitika rii zvakatika ndikapa mari chomusi wechina pano nguva yakadii zvakatika musi wa10 uri vatanhu yapiwa ukatorawo mushure monge vashata kumunda kwako usina vatenga mabhana matanhatu ndikatora vakaenda kukorora chivage kumunda kwakawaita unotora matanhu apa unotora matanhu nokuti zvazvezaitika sora raita basa raita zvinochaiva chisi topedza nguva ndinzwe chitaiva ngavarambe vega imiwo kwawati kudiwa wati ukaita sei nomusochina ukaita sei ndikavapa mari icho watadza kupedza mari icho yayo mari icho vazochiuya nemusi wechishanu izvi kunze kwako iwewe nini nasikapese ndizveramaora ndizveri zvakaitika kana kuti akaukaikowe zvinhu kupinda kwatakaita mukomana yanozviziva arikuda kuhwanda ngenyaya yekutenderera asi mari dzimukapiwa nemusochishanu nemusochina kwainimi asi mari toziva zvekuti friday haisakurwa kuzviziva taizviziva asi mari cho yakanga ari yekutema mabundu izvozvo asi maiziva kuti hazvisakurweka friday haizoenderei tikanga tine nzara huku tikanga tisingazivi kutema mabundu tine musiyano nokwakusakura saka taifungira kuti kutema mabundu edu kamwe taikwanisa kutema mabundu kanama ndozvatakazoudzwa kusakura kwamakaita wakatadza uye akurambirai kuti andayo zvavakazoita kumashure kana sikuchiziva pari pakuramba kwavari kuita kuramba zvavo asi vakatoti saka ndobika here mahewo madzimai avo mangwana muita sei murukuwe saka kungoramba kuramba zvavo kwavari kungoitawo senyaya yavo inenge yangopinda nenyaya futi madikira vanhu kuti vaende kusakura nomusi friday nenyaya asi dai vanga muchita ava kutaura kuti nenyaya maenda kuti basa rifambe chete shama usapedze dare nguva iwo unomhosva azvinzi ukabvumidza vanhu kuti vapinde munda mako muchishandwa akuda wapedza dare nguva shoma iwo unomhosva ukavarambidza usaende munda mako ifrai saka ukatendera mayo yacho mukateyamwe atinozoyanwa itsotsi asi akatouya aiwa kunga uchirisenta ndichangopinda unomhosva shama tanga tichangopinda unopaka uya tambawo yapere chakabiri yako mwapedza zvinhu anamai havasi kuramba vatanga tiri mumunda kusuwa murungu hanzi anga akatotaura kuti tatobika mahewu atinozomwa musi wefriday acho kuti aitozviziva kuti vanamai ava vachange vari mumunda ende pakasungwa vana amai ava murungu anga asiri kuharara aitwa pamba pake ende pamba pake hakusi kugomo pamba pake uine panga pane munda iwowo padhuze nepadhuze zvino kana makuramba ndi pamunozoti pusha kutaura chokwadi ichocho manje vabhadhara mari idarira namai mahafu hafu right panozongodiwa mbudzi mbiri amai dzamunena nadzo panopera masvondo mairi imimi mbudzi mbiri panopera masvondo mairi ubva mapedza mari nyedari ubva maziva kuti mapedza uripuwa kwamambo zvikunzwira tsvagirei zvakacheke zvakazvao makarengedza tine vakomana vezvikonzi izvo pane vamwe vakatogara musiku zavo vakomana vezvikonzi vari mukati varipota vachibata madhonza kana mudziyo magejo zvinobatwa zvatangira zviri pambudzi amene matadza kubata kana vakuya vakomana vezvikonzi vanenge vakutaura kuti tauda mari yavanoti yecost of suit yekufamba kwavaita chete ivo ngone chikori $100 asi kana vakufamba kuti tabva kubhindura toda 200 yekufamba kwataita nyaya inenge yakura saka
zviri bheta kuudza kubhadhara zvinhu zvenyu zvisiri padhuze zviri kunzwika. Muzotitsvagira mbudzi, taurira mbudzi mbiri, musazozvipamidza kuti ende musaina. Uyu anga ari pasamoni here? Anga asipo pasamoni changamene. Asi zvanhasi dai anga ari pasamoni, bhozi haasi pasamoni, maifange mamubhadharisa kuti. Haasi pasamoni, maifange mamubhadharisa iye. Hatifanise kupura kuti asina kupura samoni. Mataza kulikana pakanaka chaka bila pakuti kanaka. Yanga izima. Ngeni mwe. Shirara saka. Samani kwa nani kwa Ayo kumame, nyara rai. Marambirana. Iwe. Kuti nyara rai. Simukaji. Shedza yangu. Pasoni bebura mavura. Renmo chiromari. Renmo chiromo. Ana mimi msuwa maishanda watu mamaka badara machaja na chiri muzofana kuzobhadhara. Ana mai mababa mamaka ndimusha mchatu wachi. Amwacha bari kukwambu ya wari. Uyaya. Ambonda bona mama kasimza ropa zamuda utawana. Cho changa bi. Ini ndanduda kuenza kupfeke kuzako. Murungu ndiye muridzo womundu. Vashandi ndo vake. Vashanda vakati vachishanda munda make. Murungu anofanira kunge anomhosva maonero angu. Noda vashanda vatumiwa. Imi munosumudza maoko nokutaura. Chakuburisai panze. Vari panze ona. Ratiregai tinatopajekesa. Chinonzi chisi wese anoonekwa ari mumunda zvinabasa kuti mushandi hamuna zvinabasa kuti hamusi mumunda mako hazvitenderwi imhosva yekuti unoripiswa. Ndichikutanga kuziva izvozvo. Wese anongoonekwa ari mumunda kana akabatwa muri 100 manzi muri mumunda memunhu mese munonyorwa masamoni zvichiya kwamambo hazvitenderwi kupinda mumunda. Asi regai nditi ana mai mari yamakabhadhara imimi $25 ndei mabatsirwa nemurungu here kana ndenyi mimi Aiva ndeyede kuzvitsvagira. Yakwana mari iyoyo. Ndida kuti murungu iwo ndio uchabhadhara mbudzi dzandataura idzodzo. Mbudzi mbiri. Ngati iwo ndio wabhadhara mari wega. Aiwa. Yosati changamira chitaura wega. Huku mtuwelesa nyana. Ndikwatatopedza. Yamabhadhara imimi andiri maishandira raisi. Andiri. Ngati yamabhadhara $25 yenyowani. Andiri akwana. Iwo ndio uchabhadhara mbudzi dzandataura idzodzo. Zvinonzwika. Ndio uchabhadhara mbudzi idzodzo. Pambudzi dzatataura dzeuripwa nyorai murumo. Ndiye chabhadhara mbudzi idzodzo. Dzeuripwa dziri 4.